muimbi wandiri kuda kutaura naye panapa ndiye ane kambo kandasimudza pano, kambo kanonziko ndapfidza. Angatiteerere sei vadiwa vateereri, nekuti ndoda kuti muzotipawo makomenzi enyu out of 10. Munongotumira text message chete pa 0715 494 Hoza Friday. Nguva dzedu dziri pana 24 minutes before 5 o'clock. Inonzi Chimanimani FM pa frequency modulation 100.0. Zveibve kwanu zveipetuka. Wamuri kufamba naye ndonzi Boss B kana kuti Bonwo Stole pane fenyuro. Ase kutaura kwandambe ndaita kuti ndine muimbi wandinaye nhasi unoyu
wandaifanira ndakaita naye chirongwa nezuro sekutaura kwandakaita. Ndauya naye nhasi uno ndakagukuchira mimhanzi. Kari kubuda mudariro akakambo kanonziko ndapfidza. Ndo katatanga nako. Regai tivagamuchire panhefenyuro kaziwai. Tinofara makadii. Aiwa tinofara. Toda kuti musangane nevateereri muchivaudza kuti imimi munoitwani. Vateereri makadii inonzi Tawanda Chishato. Mukoma Tawanda Chishato handiti? Yes, Tawanda Chishato. Aiwa tinotenda zvikuru mukoma Tawanda, tinokugamuchirai panhefenyuro yeChimanimani FM. Inzwai kugamuchirika. Aiwa tinotenda. Saka kutanga toda kuti mumbotiudza zvishomanene mukoma Tawanda kuti anombonzi Tawanda Chishato ndiani? Tawanda Chishato chekutanga mukorekore wekuurungwe. Anobva kunonzi kurengwe kusamoyo kusasuku. Anogara hake kukaroi ndiko kwatinobva. Ndiri mukoma. Taura yenyu. Right, ndiri mukomana makore 28 ekuberekwa. Anorowa hake afro jazz manzi yedu yemuZimbabwe. Yes, ndingangoti ndizvo zvipimbu. Aiwa tinotenda zvikuru mukoma Tawanda nekuti jekesera ipapa apa kuti tibve taziva kuti munhu watiri kutaura naye akamira sei nhasi uno. Tinotenda zvikuru ipapo. Alright, ndotenda. Mukoma Tawanda zvakare toda kuti mutiudze imimi kuti munoimba, mambozvitaura kuti munoimba musambo upi handiti? Tinoimba musambo weafro jazz. Sei makasarudza kuimba afro jazz mukoma Tawanda? Ndakaona kuti afro jazz inotumbira mbira, so ndo sound yedu yemuZimbabwe. Ende zvinondipawo mukana wekuti hama dzatinoridhira mafans varongweda vanzi kuti sewo zvatinenge tinenge taita zvinhu zvemunyika medu tinogamuchirika njira yakanaka, tinokatika kugamuchirika. Aiwa tinotenda. Ko chikwata chenyu chakamira sei mukoma Tawanda? Munoimba muri mega here? Zvinofamba sei? Uye zita rechikwata rinonzi kudi? Ndima yacho haingafambike ndiri ndoga. Chikwata chinonzi the Tri-Fund Band, kana kuti tinochiti generation yechishapu. Alright. Kana kuti D5, but the Tri-Fund Band. The Tri-Fund Band. The Tri-Fund Band. Budiriro. Aiwa tinotenda. Chikwata chine vanhu 6. Ini mumwe baya rimwe mumwe manzwa akavhosi kakaurungana saka chine vanhu 6 varimo kuchikwata. Aiwa tinotenda mukoma Tawanda Chishato. Tiri kuenderera mberi, nguva dzedu dziri pana 20 minutes to 5 o'clock. Nhefenyuro ndeye Chimanimani FM wamuri kufamba naye anonzi Boss B. Bonus toleko zvino ndiri muchirongwa nemuimbi wandinaye manzwa vari kutaura kuti vanonziwo Tawanda Chishato achifamba nechikwata che-The Tri-Fund Band. Ndagonaka? Yes, aiwa tinotenda. Saka damba refura tauya takabata nhasi uno rinonzi kudii? Zanondiwe. Yes. Aiwa tinotenda. Izvezvi kari kurira pasi penzi rangu apa kanonziko ndapfidza. Kambo aka mashoko ako ndiri kunzwa kuti mashoko akaurungana zvikuru. Zvakauya sei kuti muzobuda nekambo ikaka kanonziko ndapfidza? Uye manga muchimboimba zvaita sei? Right, ndakaona kuti pane mazano atinopirwa. Apa usapinda, apa usapinde. So nekuda experience sometimes togona kuzatawira. So pakupedza tinozodzokera futi na kune vanhu vanenge vatipa mazano vayo kuti hauna izvazvo zvakazodai. Saivo vanenge vakutaiwa no wakainonokera. Saka munhu anenge akuti handapinda. Especially unofidza kana uchinge wambosangana nazvo. Iyo pfungwa iri ipapa. Ndakaona kuti hamukugara kune zvimwe zvinoitika. Pano patisingateererewo then pakupedza tozofidza takuita
Aiwa, tinotenda mukoma Tawanda. Vadiwa vateereri, kana muine zvamuri kuda kunzwisisa pamusoro pamukoma Tawanda, kana muine macomments enyu amuri kuda kupa sezvatinoita mune chirongwa kuti ndikauya nemuimbi panapa tinenge tichimureta out of 10, munotumira pa 0715 494 ndidzo namba dzeChimanimani FM pamunotumira ipapo 0715 494 965. Tumira ipapo apa ationa kuti zvakamira sei. Kana muchangotibata tinonzi Chimanimani FM, wamuri kufamba naye anonzi Boss B, ndiri kutaura nemuimbi anonzi Tawanda Chishato. Mukoma Tawanda, izvezvi toda kusimudza kambo kanonzi Sorry Iwe. Ndiani wamanga muri kureva? Ndakaona kuti munhu wese anoda kuregererwa, anofanira kunge achiregererawo vamwe. Alright, ingori nyaya yekuregererana. Ingori nyaya yekuregererana plus kutadzirana kuripo mazuva ose. Alright. Aiwa, tinotenda. Regai tisimudze kanaka kanonziko Sorry Iwe. Right. Singaregerere vamwe kana watadziwa, uri munhu wakaita sei asingaregerere vamwe kana watadziwa. Sorry mumwe wangu, sorry we, inganda kutadzira wani, sorry we, sorry mumwe wangu, sorry. Unofamba wakazvimba pauro sependatya, ingandakati sori kwacho kati Polato. Unofamba uchiudza vanhu seiko zvandakakutadzira. Sorry we, anzi anombohwa. Sorry we, ingandakutadzira wangu. Sorry we, chinganda kutadzira wani. Sorry we, ndiri munhu wendama ndinotadza wani, ndiri munhu wendama bambo ndinotadza wani, ngati sorry ina wani, ngati sorry. Takagadziriswa ukati Polato, unofamba uchiudza vanhu seiko, ingatakakumbirana tikaregererana, unozofamba uchichema seiko. Sorry mumwe wangu, sorry we, ingandakutadzira wangu. Sorry nani, chingandakutadzira wangu. Sorry we, unofamba uchiudza vanhu seiko. Ndiri munhu wendama ndinotadza wani, ndiri munhu wenyama bambo ndinotadza wani, ngati sorry ina wani, ngati sorry. Ndakakumbira ruregerero ukati Polato, unofamba uchiudza vanhu seiko, anzi anosvota. Unofamba wakazvimba pauro sependatya, uchiudza vanhu vose zvatakatadzirana, anzi anosvota. Sorry mumwe wangu, sorry
sori mhungu dzavanhu seiko anzi anosvota unofamba wakasvimba pauro sefedatya uchiudza vanhu vose zvatakatadzirana akambo kanonziko sori iwe hanzi sori kwacho mukoma Tawanda pachi pamwe pane panenzo pamuri kuti sori kwacho zvazvinenge zvave zvefosi naye mukoma Tawanda pane vamwe kunzi vakazi sori havazode kunzwisisa saka unozopedzera ungodoraiti kwacho alright aiwa tinotenda kana muchangotibata vadiwa vateereri ndinotenda mameseji enyu ndiri kuaona panapa muri kutumira pa 0715494965 hanzi anogona muimbi uyo mashoko ake nezviridzwa zviri kufambirana ndinomo munangarwa kwagutu pachipangane school. Aiwa tinotenda kwagutu ikoko rambai muchitumira 0715494965 hanzi mukoma avo vanogona ndova pa 9 out of 10 ngavarambe vakadaro vane chipo ndimai Bevan panhuka farm. Aiwa tinotenda mai Bevan zvirambe zvakadaro hanzi anogona mukomana uyo ndi Blessing Chingema akwadzingiri. Aiwa tinotenda B zvikanzi boss B zvisina godo mukati anogona mukomana uyo ane masoko anovaka anogona zvake ndi baba vatuyani kwandiyadzo. Tumirai 0715494965 ndinoaverenga macomments enyu muchatumira ipapo 12.5 minutes before 5 o'clock ndidzo nguva dzedu. Mukoma Tawanda ndoda kuti mumbotiudza kuti dzimwe dzimbo dzenyu dzine kamwe kakunyorovera so why ndoda kuramba ndichingodzoka pamusambo wenyu iwoyoyo kuti chii chakambonyanya kukupushai kuti muzosvika palevel iri? Right, mainspirations anenge aripo but tinozoongororawo kuti ndimwana wemazimbabwe wemuzimbabwe saka ndinenge ndakuona kuti vanhu vekunyika yangu vanodawo zvipo so ndizvo zvakaita ndizosvika kuti ndega ndiridze afro jazz yakangofana neyaingorohwana namasha munhu mumwe anachetai kutawaya ndaulidzwa mutuzara mapfumo ndakaona kuti ndizvo zvedu. Alright, saka tiri ipapo chiregai ndingobva ndabatanidza mubvunzo wekuti akakuinspire ndiani? Anondiinspire is a different case. Ndinoinspire na Chopa na Bob Marley ndo vanhu vanondiinspire. Alright, zvekuti mukatonzwa mimhanzi dzavo munonyasaonzwa parere moyo chaipo? Yes, hello Mati. Ndikati zvekuti mukanzwa mimhanzi dzavo munonyasaonzwa parere moyo? Ndinozonzwa parere moyo. Ndinosvika nguva yekuti kana ndiri down ndo vanhu vandoteerera vanondisimudza ivava. Alright. Aiwa tinotenda mameseji enyu vateereri ari kuuya ndiri kuaona neuwandu hwawo pa 0715494965 ndidzo namba dzeChimanimani FM pamunokwanisa kutibata ipapo. Hanzi mukoma vanogona avo musambo wavo ndaufarira zvangu ndini mai Pure kwembeya pabocha. Aiwa tinotenda kubocha kwamarange ikokoko tinotenda nerutsigiro zvikanzi vanogona wena avo manyama chaiwo by Dorcas Marima tinotenda zvikanzi boss B anogona mukomana uyo ndisekuru Moses mandidzidze kwamhakwe. Aiwa tinotenda zvikuru zvikanzi mukoma avo vanogona muimbi manyama ngazviende mberi by mai munaiwa panhuka farm. Tinotenda nerutsigiro rwenyu vadiwa vateereri rwamuri kungoratidza ipapapa tinotenda. Izvezvi toda kusimudza kambo kanonzi ndangariro mukoma Tawanda. Zvakakosha. Ndangariro manga muchirangarireikwa? Right, apanaitasa nyaya yekuti munhu achikura munoziva kuti zvinhu zvaunofungidzira kuti kana ndichinge ndazokura ndichazosvika pakati nepekuti so paunozokura manje waakufesa reality yelife waakuzvionera mamwe magozi aya vanoona kuti ndaifunga kuti ndikakura kana kuti ndichaita chiremba wakura unozoona kuti hani ndikaendiite hunjira ndozvikuenderana neupenyu hwangu so ndo nyaya yandakazama kuti ibude pachena ipapo.
Alright. Aiwa tinotenda nguva dzedu dziri pana 9 minutes before 5 o'clock. Nhasi unori musi wechishanu musi wa 11 August 11 Nyamavhuvhu 2023 panhefenyuro muchifamba zvenyu naBoss B Drive Time Show Drive Time Radio. Ndiri kutaura nemuimbi anonzi Tawanda Chishato wandiri kukurukura naye nhasi. Ndinovimba muri kudekedzerwa nemimhanzi yakaburwa nemuchinda yeyu. Mukoma Tawanda, ndoda kuti mutiudze kuti mimhanzi dzenyu idzi munoita zvekurota here? Zvinofamba sei? Ndikati ndinorota ndinganyepera Mwari. Asi chinoitika ndechekuti dzinouya nepakasiyana siyana. Pamwe pacho unogona kuti kana uchifila uri down unoona kungokomboza song. Sometimes when you're up unoona kungokomboza song. Paunofambawo mastreet nezvaunosangana nazvo nekuonawo unogona kungokomboza song. Saka dzinongouya pakasiyana siyana. Kozoita dzimwe dzekuti unotogarira pasi utano takugadzira song yakati nechava nezvakati nezvakati. Kozoita dzimwe dzekuti ukanyanyovarairwawo unopedzisira wakubatanidza zvinhu zvaukobatana. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Chiregaiko zvinotisimudze kambo katabva mukukurukura nezvako kanonziko ndangariro. Anonzi Tawanda Chishato akambo kanonziko ndangariro Chimanimani FM andonefenyura makateerera 7.5 minutes before 5 Drive Time Show Drive Time Radio muchifamba zvenyu naBoss B. Ndichikura ndaiva netariro ramangwana richateka, ndaiti ndichazvigona. Upenyu hausi nyore ndapfuma, handirasi tariro. Hazvigoneke baba, ndicharamba ndakashika.